Well, it is believed that more than 100 years ago, those people who were very sick were not allowed to mix and mingle with the people who were healthy. So they were abandoned or isolated in their own places, especially in the mountains or the caves. This was done in order not to mix so that they will not spread their diseases to the others. Well, viewers, welcome to Davida TV channel. Please subscribe, comment, like, and share. And don't forget to turn on the notification bell so you'll be notified of all the videos we post here. Don't hesitate to let us know what you think about this video. In this video, we are going to show you the places, some of the places where those people who were very sick were isolated and how they were being fed. And they was going to come down from the mountain only when they were well. So, viewers, hang on, watch this video to the end and please let us know what you think. Saka kuona kwedu tukona kuti nzvimbo unga ndomagara vanhu vaive vanenge vagwara then wonzi uyai vanogara mubapo vasira chikafu chinenge chaigona nguya chingosiwa ipapapo vasingabvumiri kuti vasangane nevamwe vanenge vasingagwari kusvika hosha yavo yapera vozoenda kunosangana nevamwe. Ndakatarisa even chero mubhaibheri varipo vainzi varume vaive maperembudzi zvevaya vekuti vakawa mutsindo vavari mugomo. Pane pati yaiitika pasi handiti kubva vawa mutsindo vari mugomo kubva vati tingagarire pano kusiri kufanire kupe rega tichesei tichingosimuka chero tikanourawa chero tikarega. But the moment yavakasimuka kubuda mugomo mavo vari vaine maperembudzi vakatoona vakutogona kufamba zvakanaka vatosimba vaitosvika pasi vatanga kutodyoji rifa nevamwe vakatanga kutodyo nevamwe. Ndo zvangofanana futi neculture yanga iriko even before Christianity. Ndo zvanga zvangofanana. Ndimoona zvinokonekta Christianity neculture yedu yatanga tiinayo kudhara zvinokonektana. Kudhara vayangoisawo vanhu vemaperembudzi vachingo isolatawo but ke zvedu ngotenda Mwari kuti haticha-isolate tichingogara pamwe chete tose tiri chero vanogwara chero vasingagwari hapana acha-isolatawo. Vabangudzira iwe musaigwa vakubuda mubako. Mwoyo muchenjere musaigwa mubude zvakanaka. Mukadhumira musoro. Alright. Yeah, chibhegi tora. Nomubhata wapo. Handimuona. Hameno paitika atizei baba. Achaiti pakarukuru. Mamwe ndemamwe marumu sai. Room. Amwe ndemamwe marumu savaigarira. Handimugona mapendings awo. Muna papa pato nemoto futi. Aya mapendings futi kai. Akanyora neblack eye. Alright.